mukomana anonzi Tshabangu achizosheka manje bato reCitizen Coalition for Change amene kuti akuda kurivhara here otirwa pasine mari kana kuti kudii vanhu vachanzwisisi manje panapa auya akasheka faction yeCitizen Coalition for Change ana Washman Ncube achiudza vakomana kuti mava expired amene kuti zvinobva kupi zvaanenge achitombotaura sana pena mashoko anobuda nyogwa panapa tinoona kuti Sengizo Tshabangu mukomana uyu kwayo amene kuti dziri upright here dzake chaidzo sana pena mashoko anobuda nyogwa noti subscribe like turn on the bell icon tipina paendo pake monyogwa muchinzi tipina mpindura monyogwa muchinzi controversial Citizen Coalition for Change activist Sengizo Tshabangu, who claims to be the party interim secretary general, said he has not dismissed the Washman Ncube or the entire party leadership. Instead, he has invoked the party constitution regarding the tenure of office bearers. Through his lawyers, Tshabangu announced over the weekend that the term of all officials elected at the party's congress in Gweru in May 2019 have now expired. Ndomwe chikanabudaita kuna Sengizo Tshabangu akabhekewa nemalawyers ake eZANU-PF vamungoziva kuti aiwa vanomusapota since aiwa ari munhu ari kwanisa kuti alinge opposition neZANU-PF kuti aiwa chive chinhu chimwe chete paucorrupt hwawo. Panapa tikuona Sengizo Tshabangu ari kuuya achiti vakomana ma-expire rovai pasi vanabitsira naWashman Ncube vanhu vamatop officials zvatiri kuona kuti aiwa zvaitika panguva iri critical kuti apo mafanzi paanongonzi angopinda achipa kuna Sengizo Tshabangu mukomana akatodzinga vanhu akatovati aiwa according to the constitution ma-expire hamusina kana any say. Tudze mafunguro enyu muri kudiwa pamusoro pechitiko chiri very concerning chavhundutsa vanhu vanyatsa kuona kuti hapana kwatiri kuenda aiwa tinonyatsa kuda mareforms munyika tiri kuda vanhu vanotimiririra kuti all this zvipere zviende. Pinda comment section medu mudze mafunguro enyu, subscribe like